Sprims 2019 production. Dr. Bheka KN. Kunanyasha imi, kunanyasha kunanyasha imi, kunanyasha kunanyasha dzakawandisa imi varume weka ndimi pasi pano. Kunanyasha dzakarautsira varume weka ndimi pasi pano. Muchirungu todziti unmerited favor. Ndidzo dzatoti unmerited favor. Forward ever, backward never. Mesha dzinogara forever and ever. Zvauri izvozvo vanokuda Jehovha. Uchatenga imba uchasiya kuloja. Chaireva yako iwe Land Rover. Jehovha ndiwo vega vanokubvisa murova. Ukawana favor ziva wawe clever. Iwe uri member yautore favor. Kune nyasha dzakawandisa imi varume weka ndimi pasi pano. Kune nyasha dzakarautsira varume weka ndimi pasi pano. Muchirungu todziti unmerited favor. Ndidzo dzatoti unmerited favor. Panyasha ipapo usabvepo, gara ipapo. Mhepo ichauya ichida kukubvisa, rambira ipapo. Ungave murume mukadzi akunetsa, nyarara kuchema. Yesu ndiye ega anokuda zvakadaro.